Muriye Zimbabwe, aiwa mzara nasi Chamisa Azotaura hombe. Nuti mashokwa ya togwa newano achiti, hakuna opposition party inozotunga nyike Zimbabwe. Aiwa, anika kuzokama true manji. Notukona kuti, pani na uzi rufa mbazi jitenderera, zichiti aiwa, vanoso nchamisa, vano withdraw, vanoso nchamisa, vano buda, vano rizena mpati ye TSCC. Nekuda kukuti, kuni nyeri kunzi, Chamisa dumps TSCC after I discover kuti David Coulthard na faza ye maere. They became certified fraudsters of ZANU-PF. Razoti, aiwa, waviri awa, varugusha nisiwa ni ZANU-PF. Sae tambo indra mbedinye edu ii. Aiwa, nuguruzi rachibu wa subscriber, wa like, utina on the bell icon. Tombo uchana mabdi zando kupa, panoba Zim News Live. Saka nyai ya tinderera, tuko naoti nyai ya famba ma social media platforms akawanda wa Facebook, wa Instagram, wa Twitter, pese nyai ya Zara. Vanu, varu kufunza kuti, aiwa, chijirunya sikuitika. Samuri Zimbabwe, tinezwa tambo kuchakire, tawana vishoma, juhiri vitatu. Satu kuna utuwano suchabisa, vanu reply ku message iva chiti. Fellow citizens, this is to officially and under my hand inform you that with immediate effect, I no longer have anything to do with TSCC. Ayara za mashoko makukutu, ayansu kufunza wanyake vanu with TSCC, kuti kumukuru akuita, senito indra mberewa chiti. My focus remains fully on Zimbabwe. Ascertaining your victory, honoring the citizens' mandate and God's calling to provide leadership. There are fresh things we need to do. Let's all work together for total freedom, true change, and holistic transformations for our beloved country. Giving up or giving in is not an option. Nothing comes without tenacity and resilience. Sadoma shoka murgu sirwa. Neva mkuru we TSCC vanoso nchamisa chita. Aywa, inini ndava kuru withdraw. Nda kubuda mpati TSCC. Muda kuchipane shwa kwa wana zhuruda mbo gadzirizo. Saka, mune na uzi rukufa mpati jitendera nima dokumentara aruku tendera. Shuriku nza, aywa, vanoso nchamisa. Vano discover kuti, vano, vaiva active mpati. Vano va David Coulthard. Uyo mozi wa kuti, mazo wakapura. Ano waka ebus terminus kubula wayo. Pauche nafaza ya maere uyo. Wabuno zwa kuti, nduwa vango vivano vai zingwa. Mu parliament ndo vanhu vaitonzi aiwa ndo vakabata TSCC asi anoona kuti aiwa vanhu ava varikushandiswa neZANU-PF samuri Zimbabwe chimbotudze mafungiro enyu pinde mu comment section medu mumbotiudza pamusoro pemashoko makukutu auya muzora nhasi aiwa ndisubscribe kulike pachena kutina on the bell icon tambochana mabvisa nokuba vanhu paZim News Live.